icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoti Washington marimire kana kuti poshongora zvandavinga panapa ndezvekuti izvo handina mashoko akawanda andinoda kutaura nemi. Nhasi uno ndiri mukati menzvimbo yeMasvingo ndo mandiri nhasi. Ndichibva muMasvingo muno mandarara nhasi ndiri kubuda ndichienda kuZvishavane ndichiita nyaya dzangu. Tiri kudzifambira nyaya dzacho. Garai makaziva kuti aiwa vagari veMasvingo ndinadzo. Tichibva muno tiri kunanga nzvimbo yatinoti iyo Zvishavane ndichaita nyaya dzachona tozisangana. But ndinoti makadii mativi mana ese enyika nekwese kwamuri ikoko ndinoziva kuti tinofambidzana tose kusanganisira patinosangana pachimuti tiri mukati mekupfapfaidza kuti dzidziro nedzigova dzakanaka. Asi shoko randavinga naro nhasi panapa ndiri kudai zvino ndiri kuti kumwana wese akasikwa naMwari chokutanga ngatitye Mwari. Tatya Mwari torumbidza Mwari. Tamburumbidza tisakangana kuti aiwazve kune vabereki vakatisika tikufambidza namo. Saka ndiri kuti izvo mamukaseko pasi rese ndo zvandangoti nditaure nemi. In the name of Jesus, sando dzenyu makakosha ndinokupai sando. Amen.